Makadi Sekuru. Dino Simba, Makadi. Tiripo basa rufambere. Alhamdulillah basa riri right. Anditira. Aiwa tinotenda kana vazukuru zvavabatsira nekuti vazukuru zvavanoita manje kana tichinge tauya. Makabatsira vazukuru vanhu vachiona pavidhio. Kana vakuzoya ndo matarisiro avanenge vachiita kuti dare rangu ndoda kuti rifambiswe soso. Wongo matariro kana kuti kusiyana. Hatiri kuti munhu anozoti Paipe ndakaona Sekuru ndakaizopinda vakatsanangurira murwere so vakabvunza kuti dambudziko rako rinobva kwakati toda kuripedza zvakadai so takazoona futi Sekuru vachiripedza dambudziko asi ini pandakangopinda 2 minutes ndakabva ndangosonzi saka vazukuru vanofanira kuti kana vauya zvavanenge vaona ndomabatsira amuchasi amunovaita nawe zvimwe zvinogona kuramba handiti kana kuchipatara chaiko vanhu uye zvakare panouya vazukuru kana makuvapa mushonga vatsanangurire zvakare kuti mushonga tikakusanisa nhasi unenge uchifamba so nenguva nekuti vamwe vanofungidzira kuti zvinoita mapain killer ukangonwa vanopedzera vakuzofona vachiti kuenda kaenda zvinhu zvako hazvina kufamba wani handimuzvaishuwa saka zvakare isusu tinoida kudzawo kuti vazukuru venyu vanenge vari kunze kuti patinoita part 1 nepart 2 nepart 3 paipai pamwe pacho tinorekodha part 1 togara sati taiburitsa tozoburitsa part 2 saka kana zvakubuda zvinogona kubuda zviri padhuze nepadhuze asi pazikazi kuti pamwe tatita mwedzi tinechi tine video takachengeta handitika ndiri kuona nhasi kuti tauya kune muzukuru ari muno mudambudziko rake rakamira sei muzukuru uyu anogara muno muHarare zvinhu zvinoshamisa chazvo izvo muzukuru wangu akasimba murume musvino asi zvirimo mumudzinza zvakaoma muzukuru auya munhu wese mudare nokuti panapa ndinowanza kugara nevazukuru varume nevakadzi ndichingoti ndichiri kubva kusango nevazukuru vamwe andachinokumbirira vazukuru vese vanditi isusu inu ngatimbomira ane uya ndikati indava zvikanzi Sekuru murume asokwanisa kufema kana kutaura zvinhu zvandisatitistireki ndamanya ndikagadzira mushonga nambuya pano tikawana mushonga tikamugadzirira so muzukuru uyu inhau yokuti ari kuzarirwa murume akanaka zvisingaite akasimba zvisingaite but hosha yake anzi aenda kuchipatara ndokuzodzwa kwake so ndiri kumubatsira kuti achengetewo mhuri zvakanaka saka hosha yake ndiye kuzarirwa ndo hosha yavo yanayo pano handiti saka kuzarirwa kuzukuru munhu wese anongozarirwa kana isu kana tikambomhanya tinombozarirwa dambudziko racho imi muchitarisa mudare zviri kukonzerwa nei inhau yokuti ukatatikatasa mudare tichibvunzisisa munoona kuti mumabasa nemukurarama mumhuri zvinotisiyanei uku unozi kutewa kukuvadzwa kuti zvaanenge achibata zvisabatike ende mukurarama kwake zvaakuda kuti zvifambe zvisafambike saka nokudaro semunhu aishandawo ari kumapurisa amagadhi saka ndokutaura kwake kuti ndo mabasa ake saka akamukwadzisa vamwe vanhu akamuvenga zvakamukwadzisa mudare tikabvunzawo kuti saka anopona here ndosaka tapiwa gwedzi nevadzimu kuti mupe iri rekutanga kuti akwanise kuti utaure naye so kuuya kwamaita makwanisa kuti mumunhu achipindura but nenguva yaasvika hamaigona kugara naye 5 minutes nekuti zvanga zvakaoma munhu wese mudare mati Sekuru murume uyu ngaatange nekuti mukaona munhu kana achirwara achibvisa hembe kureva kuti kurwadziwa kwake ari kunzwa kurwadziwa kuzarirwa kupiswa kugara haasi kukwanisa saka zvakaoma ndambomubvunzawo makore yacho anditaurira yatanga kurwara akandiwandira zvisingaite saka kureva kuti amanya zvanga zvaoma iye andiudza zvakanzi ndakuonai pamedia so Sekuru ndauya kuti kana zvaidi ndipone tinongokumbira vadzimu nokuti isusu chedu kusvitsa kuna musika vanhu nevadzimu kuti vatipewo gwenzi rinomubatsira so ndizvozvo saka tinotokumbira kana vadzimu vake nevangu vabatana anokasika kupona nokuti munoona kuti kurwara kwakasiyana kune mumwe munhu agona kuna mapiritsi yemusoro handidika yotadza kutorapa musoro wacho wozoona mapiritsi yeflu anenzi mapiritsi yeflu yahead unoona tumiza chingopedza kumwa musoro neflu zvese zvobva zvapora kureva kuti kurapwa kunosiyana zvichienda neropa raunaro munhu
handitika neso zvimwe chete nekuti vadzimu vakanogona kutotuka vadzimu chiti andipore nini andipore nokuti murume akaenda kudokta akaenda kuchipatara madokta akashaya kuti chii vatisu takukumira mudzimu kuti tibvunze tobva tauda kuti pane shiriki yakaitika kuda kuti pane chivanhu chakaitika pamberi pake so chivanhu ichocho tichatitaura asi chekuti tichitaura ndokunge munhu wacho akugona kunzwa zvatiri kutaura akunzwa zviri nani haya tinotenda rega timbonzwa kuna baba makadi ndinofara makadiwa kana makuti ndinofara kuona kuti zvinenge zvichiitika handitika dambudziko renyu rakusumudzai kumba kuti muye kuzobatsirwa nasekuru Achapola nderechii? dambudziko randisumudza ndiro kuti ndinozarirwa zvokutadza kufema ndatosvika panapa ndichitotadza kana kufema kwacho saka pandasvikawo panapa aiwa ndatambirwawo zvakanakawo nemufaro ndandisingatopazivi asi kuti ndatotambirwawo nevabva panapa vaya vakanditora kurodhiko pandatofona kuti ndasvikawo ndofambawo sei kuti ndisvike ndobva ndasvikawo pano pandasvikawo panapa aiwa ndabatwa zvakanaka nechikafu ndatodyawo. Dambudziko rakatanga rini? Dambudziko rana makore from 2011 kusvikira nanhasi ndichingotambura kuchipatara ndaendaso apana chekubuda. Kuchipatara vanzi kuti vaiti chika vantu vanosvika kuti chii kana muchinge maenda? Kuchipatara vaingoti hapana chetiri kuona malangusi ako ari clear. Vaitotora ma-x-ray aya? Asi imimi muchinzwa kuti imimi kuchipatara maenda vonzwa hapana chatiri kuona asi imimi matosumuka dambudziko rekurwara. Ini ndichitonzwa kuti hapa ndiunzwa kurwadziwa asi ndoenda kuchipatara kuya ndonzi hapana chetiri kuona. Toziva kuti kwasekuru hakusi kwamatanga kuya musingatauri zvenyu mazita kudzimwe n'anga nemaprofita makambofambawo? Kuno ndokwandatotanga. Kunoku ndokwandatotanga ndakangoonawo paTV vakanga vachibatsirwa vachipupurawo kuti no ini ndati ndabatsirwa zvaita zviri nani ndobva ndangotorawo nhamba dzavo ipapo ndobva ndazovatsvakawo. Handitya aiwa tinotenda kana imimi vega muchiona kuti no pane kamutsauko katovepo handiti aiwa tinotenda baba. Saka sekuru saka muzukuru wenyu patingazoti kuti haye zvinezvi ndofunga ndapedza naye tingatarisire zvemazuva mangani nekuti ndimunotarisa matara acho? sekutanga kwazvaita nezvazviri kuita ndotarisa kuti panopera 2 weeks uyu anenge akutotaura zvokutsvaga basa nokuti zvamuri kuona mugoti wakamira mukati mechigaba icho mugoti uyo itai uchiita so mugoti uyo mushonga unondibatsira pachirwere kuzarirwa kwari kuitwako vanhu kunobata zvinhu zvinofanana mhando nemhando kunoti asima, TB handidika neBP. Saka mushonga uyoyo nemaitiro ari kuita nekumaitiro ari kuita so achidai so hatimutendere kunwa mvura tinoti anwe furu chete chete. So furu yeye yamuri kuona iyo furu iri kuita iyo handidika anofanira kuti adye furu yoye chinokora furu ngoma muone kuti vanyatso kuona kuti furu yatiri kuda ndeipi. So furu yoye ndiyadine ichida kuti adye furu yoye ndiyofanira kuti iende muchest handiti muchifuwa umudundundu make ichifamba ichienda inono painonotopahead inoenda mafambiro emunyama yachinodzika chest kundosvika kunoti mapaipi twemoyo tudiki so akanwa mvura inomhanya chopu chopu yondodzika uyu then woita waiting west iyo saka toda kuti wet mvura dziri kubanda dziri kurwadza dziri muchest dzidzike nemapaipi aya ayatika dzoenda kusystem yechi yewet yorasa mvura iye so kuda kuti moyo handidika nekupomba kwauri kuita kwekwe wawana treatment yacho moyo uyo manje uchatanga kushanda zvakanaka. Saka time yandamupa iyeyo ndofunga papera pamwe 30 minutes time yandamupa wabva wamubata chest yese handidika kurwadziwa kwaita kwekwe aita fengi munhu amhanya nokuti moyo waipomba BP saka pressure yawanda still zvamupa kuti time yoyo ambosiya chibhaketi unolara. Saka mvura iyo inogona kupera achingoikodzonga so achimari chifuru tichienda chest. Saka BP asima iyoyo nechirwere icho chaanacho chokuzarirwa ichocho zvinobva zvaita kuti awane nguva yekuzorora nguva yakawanda handiti
so tichamupa mushonga weporridge but uyu nezvikuita muchest make ndoukuru kwavari handiti maona mai saka ndo marapiro atinoita chirwere chekuzarirwa asi wekutanga pakauya futi vamwe amai vachitembedzana so vachibva kwamurombedzi so ichochi chirwere ichocho totoziva kuti is dangerous munhu akanonokerwa ipapa so dai kuti iyeyu alhamdulillah ndabatikana sekuru ayari one ndikabvunza tichizogana sekuru zvakaoma for 10 years tichitambura nechirwere ichi saka unotozoona kuti ukati umise mudzimai ko achakushavira wacho ndiani saka unotomboti madhamu endai kumudzimai enda kukana kamwana kadai so saka kubva nguva yasvika apa zvanani mukoma akukwanisa kugarawo sekugarawo 20 minutes to 30 minutes achidya mushonga saka zvirikubatika zviri nani ndinongoti ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vamuitire nyasha yakakura sitiri kuti agone kurarama aitewo zvakanaka zvinobatika adzokera kubasa handiti aiwa tinotenda Sekuru kana muchiti mudzimu yake nemudzimu yenyu zvikawirirana anopora tichipedza Sekuru ndoziva kuti mazuva apfuura pakaita dambudziko revazukuru vanga vachitumira mari but vasingabatsirwe nyaya iyoyo muri kuigadzirisa sei? Ya zvazvinoita ndezvokuti isusu tiri vanhu venyama, nyama dzedu dzikaita ruchiva dzinosvika pakuita zvadzinoda. Isusu dambudziko rekuti kana munhu tisina kupinda naye mudare kana kuti mishonga yake haana kukwanisa kutaura naAchapola. Ndina secretary ari kureceiva mafoni nekunyora pamatambudziko iwayo. Ndinozvifarira sei kuti vanhu ivava anobhuka time, anopiwa timetable. Totaura tese, tonzwa chichemo chake, tobatsirana. Kana uri mushonga, towirirana iye nenini totarisa. Zvakangofanana kuti zvinhu zvikasangana nedambudziko. Tinenge takugadzirisa kuti towirirana semuzukuru, muzukuru tasekuru aiva dambudziko rangu nderiri. Saka paipai takaperera pakadai. Confirmation yacho inosvika mufoni, musikana onyora pasi, wozondipa, tokurukura tobatsirana kusvika mishonga yedu takushandidzana. But ndine urombo kuti kune umwe munhu wokuti confirmation yake iri wrong. Wakutaura nawo yokuti ndaitirwa basa kwaningi ndo patati isusu aiwa. Kana information yako yarasika, usatiudze zvaAchapola neimwe n'anga. Achapola vakuta kuti pakaitika mistake pavo. Andidike uyai titaure tigadzirisane ende musamutuke andidike nokuti tinenge tavhiringidzika kana tine tavhiringidzana zvemudare ndezvangu dare rinogadzirisa izvozvo ndina Achapola saka uyai ndikupe mushonga wenyu ndokupai zvamaida tigadzirisane saka namba yatiri kushandisa ndeyebhad yenet 1 kana isai mari panet 1 wallahi plus pari zvino so hakuna munhu anotumira mari Achapola asina kupinda tutumira ukangodzamara watumira Achapola asina kukupa kuti tumira wakanganisi ikaenda pari zvino takuta samadate ukaramba uchitaura uchizosenda mari kusidiko inini handichadai nyaya iyoyo ndikutaurisa apa ndakaita mistake kusvika pari zvino saka ndinongoti alhamdulillah ndo urwere nematambudziko atinawo.